Enrollment in progress. Enroll now at Washington Hills Junior and Senior Schools. We are located 20 kilometers from the capital city of Harare along Bulawayo Road. Here at Washington Hills Junior School, we have two curriculums, which are ZimSec and Cambridge, with our first Cambridge group writing next year. We also engage in different sports, which includes volleyball, netball, swimming, and tennis. Join us here at Washington Hills Junior School and experience the best time of your life. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. Don't forget, we offer boarding facilities for both primary and secondary levels. Hurry now for the limited spaces available. Zimbabwe muri rudariso kusangana kwaTwitter anasira rimwe zuva zita rangu ndinoitwa Praise Zingwena amasivanda muchidona nhasi kufamba kudai ndasiya vahanzvadzi vangu ka andafamba namasiziva makadi. Aiwa tiripo masivanda makadiko muri yeZimbabwe. Ini ndinoitwa Delwe Mutikani. Tiri pano paGreen Loose ipo pane chiitiko chinoshamisa chaitika ikaitipe masivanda akupirei nyaya yacho. Masiziva masikati mwana achitamba ungotiwo munhu akomenda kuti unde uri kusimba and then the next thing manheru mwana akufa. Pane nyaya apa, regai muzvinzwire mhuri yeZimbabwe kuti zvakafamba sei uye imi munoitongawo sei mhuri yeZimbabwe. Asi nguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzire kuramba musubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Ini ndoitwa Edmoka Rembera. Ndini baba womwana wokushaya wokurohwa nezvishiro. Ndakaitika ndechekuti kwanga kuri kumanheru tenge takarara nemudzimai wangu. Masikati ese takaswera nayo zvakanaka, mwana akasimba asina kana kurwara kana kuita sei. Asi padzangu dzemanheru takarara. Mwana uyu zviri kunzi akatanga kungomara mama wake kumeso. Akumara mama wake kumeso pai. Mama wako paakashamisika kuti ko mwana ari kundimara kumeso uchi chiri kumboitika. Ndobva vandimutsawo. Zvikanzi baba mukaimone zviri kuita mwana. Ini ndo pandamukawo. Pandakamuka ndichitarisa mwana ndakaona mwana achisandudza maziso ake achiratidza kuti ari kugwina ane chinhu chiri kumudzipa asabuditse voice achiri kumarumaru rimi. Saka zvakatinetsa manje kuti kuchichaitika kune mwana. Ndo pandatakura mwana wewe kubuda naye mumba kuenda naye kumaprofita. Tisati tasvika kumaprofita ikoko mwana akabva atanga kutaura murodhi achitaura nezwi risiriro achiti baba dzokera ndini ndakuenda bye bye sara wega achindibhaibhisa. Saka zvakandinetsa manje kuti mwana uyu panguva yacho iyoyo ndopakatanga kundituka achiti putseki mwana wewe mudiki. Ini ndichimupindura zvangu ndichiti ko unonditukire chii, asi ukada kundidyira mwana wangu here. Manje tichasvitsana ikoko. Tisati tasvika kumaprofita pataienda panga patoo nechinhambwe chidiki kuti tiende patava kuona moto. Ndo mwana wangu paakangochema ka1 kuti ndobva anyarara achiratidza saini kuti aita sei anga atotsikwa. Tisati tasvika pamasuo ipapo ndobva tadzoka naye kumba kunoko. Mwana yanga asisiri asina kumira zvakanaka, akuita ndove, akuchaya ndove yakawandisa stereke yakaratidza kuti ati black yaita ngemombe here, like svina yacho yaaita ipapo. Vana nkanga akonzeresa mamune maenemies here around. Maenemies tangatisina nekuti tinongozvitiro zvedu tiri pamba. Vanhu vanongoitawo zvavo vari pamba. Hatina kubatana, hatina munhu atakavengana naye, hatina munhu atakatukana naye. But tikangoshamisika nechitiko chakaitika zuva iroro. Sekutaura kwamamboti aitaura nezwi risiri rake. Mungava nekuziva kuti rakanga rava voice rani. Pane nenyaya yekuti chandotaura izvozvo ndechekuti iye anga asakwanise kutaura ngakaruma rurimi. Saka voice iri kwaraitobva karaitova remunhu iye angaita sei angatokanganisa munhu nekuti aitondituka aitondisotesa achitondibhaibhisa kuti dedi bye dzokera achitondituka kuti putseki. Apo panguva yacho ndaitonzwa bvudzi rangu richitorema, ichitotaura nemwana ndaitonzwa bvudzi rangu richitotamba kuratidza kuti nditorina samwani
wandinaye padhuze asiri mwana. Ya anga akasimba semazuva ese, asi zviri kunzi pane vana vaimbotamba, zviri kunzi pane mumwe munhu akasvikawo pane vana vakakomenta mwana iyeye kuti wakasimba serekende mazuva ano uri kusimba. Munhu ndiwe munharaunda? Ndiwe munharaunda yedu, ainogarawo panext paimba yenumber 3 kubva pandaigara patinogara pacho. Saka zviri kufungirwa kunzi angave nechekuita nezvakazoitika kumwana nditi. Ichokwadi. Saka kubva pafa mwana mamboti mafambira nyaya dzacho iri kuti muno chichakaita bata zvatakaita tikangowirwawo nevanhu vakatiti togona kukubatsirai but havana kuzokwanisa kuita sei kudzoka kuti tione kuti totorawo matanho edu here taiti vanhuwo vakakundikanawo kutibatsirawo isusu taakugonawo kukwaniswa kuti tingakwanisawo here kuwana vanotibatsirawo. Saka imimi muri kuda munhu anokwanisa kukubatsira kuti muone chii chakauraya mwana wenyati? Ya taida munhu anotibatsirawo nekutoti zvidzokere kwaari munhu wacho yakazviita, nekuti inini ndakarwadziwa nekuti mwana wayo akafa asina kurwara, ndakafa achitambudzika. Ndakachida kuziva kuti takanzwa kunzi mwana paakanga avigwa akanga akuchema achiburitsa masounds, mungatitsanangura kuti zvakafamba sei? Ya ndizvozvo, mwana yanga achichema achiburitsa musodzi, achiburitsa saundi, achiburitsa aitanga ida kungoita kubuda so yobva yadzikira pasi, tanga ida kubuda aitanga ari kubatwa nechinhu, nekuti mushure munge pavakauya iwe munhu wacho wataifungira wekukomenda mwana paakauya parufu ipapo achibata maoko, pakauya chamupupuri chakanofugura paimba yechitunha changa chakarara mwana. Pataimu yakatanga kuita mwana saundi iyo nekubuda misodzi achichema. Saka aita ari mukofini? Aiwa, anga asati apinda mukofini. Takangona vachisvika kuma2 usiku. 2 usiku vosvika zvikanzi mwana haasi mushi. Takabuda vakauya nemwana uye totobva tamuona tikaona kuti haasi mushi. Tapinda mukicheni takakwanisa kuda kuti tiite zvataitawo kusvikira vatiwo vari kuenda kumaprofita. Alright, imi sasekuru vemuzukuru akashaika uyu makatambira nyaya iyi sei? Kutambira nyaya takaitambira nyaya kuiona kuti yakangoti shamisa. Muzukuru mama nenguva yakareba sei mabva kumbonomuona? Kunomuona? Amamuona asati ashaya. Pamba nenguva yakareba sei? Ndakaswera naye masikati ese. Tamba naye. And then manheru pavazongoya mwana kunzi akurwara. Ndanzwa muchiti makaita zvamakaita, chii chamakambotraya kuita kuti muzukuru apore? Tikangotrayawo kuona kuti otherwise kumuita kuti apore hakuna zvakaita. Chii chaicho chamakanyatsoita? Vamwe vanoti mukapfukidzira nemafundirwo ai zvinogona kuita, ndozvakaedza kuti zvechipostori zvinezvo. Munopinda chechi? Ini tinopinda chechi. Inonzi chii? Ini ndinopinda Roma. Saka after matrai izvi makaenda mese here kuti muende nemuzukuru kumaprofita kana kuti vakaenda vega? Vakaenda vega. Imi mafumasara? Ndobva kwabva vachizodzokera vachikudza kuti muzukuru akuchina? Pavakadzoka ndobva vauya kuri kuseni, manje vakauya kuri kuseni, ndobva vanzi vadarika futi vaenda kune muprofita pasaidi apa. Zvakaenda ikoko futi, ikoko vakaita zvavakaita, ndobva vadzoka. Ipapo haana kuratidza kuti anga achingogomera kumona kwatakaita, anga achingogomera zvino anga achiita tikati right, otherwise anogona kuita right hake. Usiku papa akaenda naye kuseni kwacho ndonoona mwana usvika ndopakasangana naye naye. Alright, pakuvigwa kwemwana uyu hapana zvakaitika here zvisina kunyatsonzwisisika kuti zvii zvakaitika, like zvinhu zvingori zvakaitika pakuvigwa kwake?
vanotiwo kwete pakuviga kunonzi kwakauya chimupupuri pasini nana ndandisipo nenguva yacho. Ehe, chimupupuri chikasvika chikadiki chikasumudza uswa kusaidi kwakarara mwana before tisati taenda kumakuva. Zvikashamisa kunoti chikaita ipapo chete tikasumudza uswa kuita sei soni. Saka chamupupuri chakatenderera imba yange ine mwana Ongo ndobva chatongopera chienda. Ini ndiri gogo womwana komwana. Inini kuya kwavakaita vachibva kumba kwavo vachitigogodzera mbao akati amai mukai tikamuka vakati mwana uyu tada kuti muone zvaari kuita. Ndobva ndabuda kubuda kwandakaita tobva tabuda tobva taenda kunokwindidza moto mukicheni tobva taenda naye mukicheni kumatokuri kudzousi angoti kunze kunenge kwakwedza. Tadaro tagara naye umu takaedza zvatinokwanisa zvaitauro vamwe kumukudzirawo kutora hupo kuisa mumbiya kuti pamwe Mwari angatitungamiriri zvakashaya basa. Ndambisirwa mwana uyo paakazongomutakura achiuya naye kuno mafungiro ndakangoona kuti mwana uyo angatotorwa nechekare mumvuri chete wakasvika pano sezvo mukapupuri unofunga ndiwakazokura munhu. Saka vadaro kunze kuya kwakuedza akasumuka nababa mukuru vake naamai vacho nababa vacho akati mamai usiku uno munonetseka kutarisa mungakukwara imi migarai ndegai tiende. Saka akasvika kuyoko vasvika kuyoko manje vakasvikira muprofita akusina achinzi akaenda kunotoni waenda kunotoni kuseni nezuva vakaona kusvikira kutedzani wake. Saka akahaka kuhaka kwakaita amai uyu muroro wangu ndokudonha pasi. Wadonha pasi ndipo pachakataura manje kuti wakudza kuti uye nemwana kumasoro kuno kundiani. Achidaro unofunga dzakatora katatu zvati pachinongokubatsira kukupa mucheu wokuti mukwanise kudzokana nemwana kunosvika naye kumba. Obva pamunamato manje wakazonga kuti achaye nekurutsa zvaitaya zvacho zvebhureki zvakasviba kuratidza kuti mwana angasakara kutari ndokuzosungana ndekuya naye kuno naye kunoku manje tichiti isu tapupudza naye pano kuseniko ndichirifuma ini ndaida kuti ndiende kunotoni ndobva ndikati ndandingafumi kuenda kunotoni bheta ndiiteere kumba kune mwana ndione kuti warara sei. Nimaonera ndakaita nezuva ndakasangana nawo panzira mwana vasiya kumba ndikasangana nemukadzi nemurume ndikati ini ndava muroro wabva atanga kuchema ndikati ukuchemei nyarara ndabva ndavapfuura ndabva taenda kumba kusvika kuyoko ari mupi zvikanzi arume vandoona manenda ndimubate ina hazvina kumira musha uya mundiberekese kumusana ubva ndiberekese mbva naye naye kuno zvandaya naye kuno tobva tamurarisa mumba zvatamurarisa mumba ndipo paakatanga kuita sei kubuda furu kumuromo rakabuda furu kuita fanike mvura yemapopo maiye furu rebva rapwanyika kubva kwakutanga kuerera mvura yacho ndo yakaratidza kuratidza kuti munhu wateta pakati kutara mwana kana patakamugezesa angasina kutombooma kuita nenge angokotsira kuti achamuka akarara asi kuti kwakutienda kwakaita ndio zvatakaona. Zviri kunzi tauro yazviri kuita zviri kunzi mwana akazenga akuchema achiburitsa masaundi zvakafamba sei? Vangu varipo vaviri vari vega ikoko ini ndasara kuno. Ehe, kozve mhepo yakauya ichitenderera izvo ini ndanga ndiri mumba manje zvokunzi ndasina kuzviona sezvo ndina ndakagarira mutumbi. Ndima makagara nemutumbi mukati. Ehe, ndofunga muri reZimbabwe mazvinzwira chaka zvakatora nzvimbo kuti manheru mwana vanhu vatorara ndopakatanga mwana kugwina masizva zvinhu zvinorwadza. Masibanda zvinhu zvinotoshamisa. Kozi mwana atokura kauyu takutotarisira kutoti takumatuma mabasa asi the next thing mwana zvakaoma muri reZimbabwe asika zvakangooma
notibetedza mhuri yezimbabwe sakwadza semhuri yezimbabwe tinokurudzirai kuramba musubscribe kudrumas media. Drumas media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe magiwe mkaranga.